Papa Isabel Zimbabwe yamirira kusanganisira ichoti chiri kutrenda chiri kutenderera hamene kuti makambokwanisa here kubata timu rekumasvingo munzgo kuti chokwadi mheni yakarova here ikapfapfaidza simbi yanga yakakremba motikari endi chii chakaitika ichokwadi muri yeZimbabwe yakaitika iyi inyaya yakaitika asi ndichitaura netimu rinoshandako pamwechete nevagari vemuzvimbo sanganisira mavhedha vanotengesa vanga vari mukati menzvimbo vari kutaura nenzira dzakasiyana asi chakaitika chiripo nyaya yakaitika muri yeZimbabwe iyi yakaitika mumasvingo mudhorobha yaitika mudhorobha muna Simon Mzenda Street yes opposite building iripo inonzi Tsungai complex ipapo ndo pakaitika chinhu building kuri kumapasti 1 maskati kwari kunaina kwakanga kuripo so mudhorobha munozviziva mudhorobha mota hadzipakwi mahara munenge makatodhirowa malines kuti mota ikapaka apa the city parking vanenge vachikubhadharisai kurauti mune motokari yange yakamira motokari yamira kudaro yairatidza kuti iyo haina kubhadharirwa mari yekupaka kwayakaita okay vanobhadharisa varipo kozoita vanotevera vachiona so motokari iyi zvakawanda zvinoita kuti motokari iklembwe inogona kunge yabhadhara mari yekupaka inogona kunge isina mutero vachitevera vaive vanogona kuita sei kuibata so mota ikabva yaklembwa yange sina kubhadhara here kuti yange sina mutero no chatisina kuzoziva pa ndechekuti kuklemba kwakaita mota iyi inyaya yemutero here kana ndekubhadhara but chatinoziva ndechekuti kana yabatwa ine mhosva yainayo inofanira kuti iklembwe mungazoti imota yerudzire no vanozotipa kuti imota yerudzire because ndichitaura nevakomana nokuda kwezvakaitika vane kakutya kakubvunda vari kubvunda asi mheni yakarova muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti ipapo ndine nyaya yekugokwe muri yeZimbabwe yechikoro chiri kubhadharwa mari kana uchida kubhadhara school fees uri kubhadhara mufoni yemudzidzisi yaheadmaster ende foni iyi mukazotsvaga mari zita rinobuda ipapo ritori zita remudzimai waheadmaster chikoro hachina akaunti vanoziva kuti akaunti iripo but tiri kupiwa namba yani yemudzimai waheadmaster pane zvakaitika mari haisi kusvika here mumakofasi echikoro no mubvunzo chete uri pakuti ndizvo here kuti chikoro chinogona kushandisa foni yaheadmaster kana uchida kubhadhara maschool fees Persuade madai pa DZ3 wagona tani maijopa Epworth padombo ra Mwari vakachibata chimundi ndine nyaya yekwamure wa cross pamusami 10 of up yemukomana ane 25 years zokuberekwa akada kurepa sisi vake ari mukati mekuzobata achibvunzwa neveukama achishevedzera kuti kukorokosa kwandanga ndiri uku ndakanzi pane mushonga handizivi nyika ino asi hana kuzobata chibharo sisi hana kuzobata chibharo sisi asi vagari munzvimbo ndo vakushikira munhu uyu kuti tine vana unoshikoro vega kezi muzera mudiki kwakangomuka anzi kagrade 2 ndo kanoita vana vedu vari murodhi monosarera pakaipa mukwa pakaipa vanenge vachida kukubatai kuti vakusvitsei nyaya dzobhozhongorwa dzotsudzurwa pachimuti munobatika sei vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndine nyaya yemurume akaisa runyoka kumukadzi wake wane vana vatatu asi asatiendesa tsvakirei kuno kana mari zvayo haana yaendesa asi achibvaisa mukadzi werunyoka achibvunzwa anoshevedzera kuti ndingatobhadhara hangu mhosva yekuti ndakaisa runyoka asi handibvise akazviziva sei mudzimai kuti ane runyoka pane zvakaitika zvatiri nazvo zvatiri kuuya nazvo handiri yasimudzampata tirove pakadzikadzika handiri yasimudzampata tirove pakadzikadzika handiri yasimudzampata tirove pakadzikadzika simudzampata pakadzikadzika simudzampata pakadzikadzika you didn't put it away the pinnacle. Reporting to the angel. You didn't put it away the pinnacle. Reporting to the angel. Kwakatanga pa kunaka. Nicodemus. Kukatera niko pamoja mutswene. Leviticus. Aitira makate ndianiko. Simon Peter. Akapedzesera pamoja mutswene. Mother Mary.
Tapio. Oro might zipaini for the pitani pro. Afana tu sipekisha mturaima. Jumanja wakachuemba kiminika. Sipiniti oro might. Deni oro shuwiri pinifo. Wakachuem. Sipiniti. Oro might. Deni oro shi. Akeroshi. Oiri. Po. Rigidi. Boom. Papa Isabel is ready. Kuti vadziposhongore. Baba Isabel. Nyuza igejo. Zimbabwe, Africa, the whole world. Yamirira. Icho kwa demo ya Zimbabwe. Ndiri mkadiba kufamba kadiba utataitsi. Paka. Tapindira pa murewa. Shekwa murewa chiri kuti tani. Chifi Mangwende. Sabuku manyangadze. Murewa Chifi Mangwende. Sabuku manyangadze. Cross msami. Pane mukomana ane 21 years zokuberekwa. Mukomana uyu anogara na baba na amai vake. Asi ku baba na amai wandiri kutaura pana pandewe kuti baba na amai vakaroorana. Murume aine mukadzi wake. Murume aine mwana wake. Mukadzi aine mwana wake. Mwana sikana mwana we murume. Mwana komana mwana we mukadzi. Mwana sikana ane 14 years kuberekwa. Mwana komana ane 21 years kuberekwa. Mukomana 21 years anomboenda kuchikorokoza achidzoka. So kudzoka kwakaita mukomana vakasara pamba vari vaviri. Baba vari mukati meguta reHarare kubasa kudhorobha kwavari kushandira mhuri. Amai ndo vari kokumba pamwe chete naamai vanozvara mukomana. So vasara vari pamba. Mukomana uyu aona kuti vari vaviri ndekikirikikiri nemusikana kuda kumbata. Musikana kusvika pukunyuka ndokutiza. Ende angatomubvisa hembe kuti adamuratidza kuti ada kumurepa. Mwanasikana anoenda kwambuya anoripota nyaya iyi. Ndo zvandaitwa nani nemuzukuru wenyu. Angatobvisa hembe achida kuti sei achida kuti bonde nene. Vanhu vanoshedzwa nekuungana. Mukomana anobvunzwa. Nai Jimmy, nai Jose, nai Bosho. Ko awuzire ndisisi wako awa. Chi? No, zvanga zvandibata but pane vakandiudzawo kubasa kwatiri kushanda kuchikorokoza kuti kana ukabata sisi wako unoita mari. Maiwe. Mwanakomana ane 21 years. 21 years. Mwanasikana ane 14. Ane 14 years. Mwanasikana mwana wani? Mwana wa baba. Mwanakomana mwana wa mai. Baba na mai ava havana muri vese. Vane mwana wani. Okay. Baba vari kutown. Amai vari kumusha. So ndikushedza vanyarika ni va next door vachibva taura nyaya iyi. Zvikanzi no chirege kuendesa nyaya kumapolisa sezvo tataura tanzwisana mukomana agonzwisisa. But vagari vemunzvimbo kusanganisira nevakazobatsira panyaya iyi ndo vakushedzera vachiti hongu matero nyaya isende kumapolisa iyi paukama hwenyu. Hatikwanisi kuenda chinomira isu tichitaura. Asi mwana uyu is very dangerous. Kana achiti ane zvaaudzwa ikoko kwaari anoti ndo zvinoitwa. Ko next time akaudzwa kuti bata chero mwana wegrade yakarichira asiri werudzi rwako. Auire kuzobata vana vedu. Tofana kuita sei next door pamusoro penyaya ishi. And idzo pfungwa dzainadzo dzakaudzwa kuti enda unobata hanzvadzi yako. Obva adzibvuma. Ko akaudzwa kuti next door ndaanoita. Atibatirwe atichatauri nyaya yeukama. Takutaura nyaya yekuti munhu anoda kubata mumwe munhu pasina kuwirirana kunyangwe isiri hama kana hama zvinoita nekuti angogara achiregererwa nekuti veukama vakati ngatichigarai nenyaya iyi tataurana. Ko isu vavakidzani paachazoudzwa kuti munhu akadai anoita. Vana vedu habatwi here. Tofana kuita sei over next door. Nyaya iyi yaifanirwa kunyararwa here. Zimbabwe. Nyaya iyi yaifanirwa kunyararwa here kuregererana. Kana kuti mukomana uyo ari right here kugara munharaunda. Yes. Iye akaudzwa mashoko akadaro kwaanoshanda ikoko. Nekuti anoti chaudzwa ndicho. 0713 938538. Tinotenda hanzi nyaya ngairipotwe. Right, tiri kuona ma messages acho ari kunonoka kupinda pa WhatsApp channel, pa WhatsApp platform.
ko zvamakabvisa makochina ibaba Isabel namainosa kuCapes United kuri kuyaniko? Aiwa kushanoya kunyika inonowanisa. Yes, vakadzigukuchira baba Isabel kusanganisira kadze kumasvingo right seke kana kuti dema rambai makabata ipapo nokuti vakuda kunyudza gejo timbonzwa mashoko anotevera. 11 minutes to 11 papa Isabel ndawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama nyudza igejo Zimbabwe Africa the whole world yamirira. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndikutsudzura tiri kuti kamatima na wose nyika ino paka seke dema dema mazana iri kupisa komuri kuseke iko na baba Isabel ndobatwa nesetsa inyika iyi plus 263 Zimbabwe oye right inzwa imunze muri ya Zimbabwe kune murume anogona kunge ari kuma 22 23 24 years okay ari kwa seke but kwa seke kwa ari kudema uko akuziriko kumba kwao kuguruwe ndo kwakarorwa mai vake uku kwa ari uku kumba kwakaberekwa mai vake kumba kwana sekuru. Alright. Murume uyo akatotiza mukadzi kubva kuguruwe achienda kwa seke kudemba kuna amai kwana sekuru. No amai vake uko futi amai vake na baba vake vakasiyana vachibva urorwa zvakariri mumwe kuguruwe uko ndo kwavari. Saka seke dema akaenda kuna na sekuru. Okay. Kumba kwa bereki va amai vake kwa na sekuru. Nemuningina wake ariko kuko zvakare. Asi muningina wake akakura achigara pamba apa. Iye ndiye asipo ndiye akauya manje. Alright. Zvadaro muri yeZimbabwe kuseke kwa dema uku vanhu zvavanoita vanotora mbudzi dzavo vachinodzisungirira pagwenzi rinenge rine nzvimbo ine sora inozvifudza yega ichitenderera pagwenzi inodya payakasungirirwa ndo pane shona iyayi. Mukomana uyu ndokungoti verevere achifamba neko amai vembudzi idzi ndo kutanga kutevera mavafamba vachisungirira mbudzi dzavo kudziona kuti dziripo here hapana sununguro here nekuti ikasunungura ikapinda magadheni kana munzvimbo dzevanhu dzakarimwa inenge iri mhosva uyezve ikaenda ikasadzoka vanenge vashaya chipfuwo chavo. Wanike mukomana uyu ari busy kuita mbudzi mukadzi kabudura nchuno hakaka so mukomana uyu anga katopfeka chishoti chejini ndikubva abvisa ndikubva asara neka boxer short. Okay. Akatobvisa short chakabanga ndokuisa pasaida takuenda kubasa ndokusara neka boxer short hakaka hey paka amai vasvika kuchi ndovasushedza mwana wose kanzi wona mukomana uyu ndizvo angachita mbudzi yedu mukomana achibva abatwa. Zimbabwe ndakakwanisa kutera nemukomana uyu ndomubvunza kunai bhuru wangu kuchi shoko rakakwanisa kutaura kwandiri nderekuti handizivi mhepo dzanga dzandibata ichokwadi ndazviita but handizivi mhepo dzanga dzandibata. Saka iye una mukadzi aripo akasara kuguruve vadaro veukama nevehama idzi vachibva ungana paya vachibva fonera amai mukomana nokuti kwaariko ndekwada sekuru fonera amai vake amai vake achibva afonirwa amai vake pavakafonirwa zvikanzi ndazvinzwa imhosva yaparwa nemwana hapana zvandingaita imimi varidze mwana nembudzi ndiri kukumbirawo kuti taurirane vachibva vanzi torai muroora wenyu tora mukadzi wako ndobva apiwa mbudzi yake mukadzi wake amwene vanonzi torai muroora wenyu zvikanzi ndochikubhadharai vachibva vatumira mari neeco cash mari iri kuwanita 50 US ava vachibva vatora mbudzi nyaya iyi haina kuripotwa kumapurisa ichinzizvo vaita sei vabhadhara saka vachibva apiwa mbudzi iyi haina kuita mazuva ndobva yaurawa nemuningina wemukomana akaripoyo ichibva yachyiwa pamba bari kudyiwa kwakaita pamba vamwe vese vakaramba muningina wemunhu ine mumwe mukomana 1 ndo vakadya mbudzi varipo 2 vamwe vakaramba vachiti hatidye munhu. Saka muningina wemukomana uyu wokubata chibharo mbudzi ndiye akauraya ndobva adya nemumwe mukomana wepamba pa iye nyaku uyu akaramba kudya mudzimai wake. Saka vanhu vari kuti tikaita tichichengeta vanhu nenyaya dzakafanira kana vachinge vapara mhosva munoramba muchichengeta nokuti mbudzi iyi haisi mudanga mavo imbudzi yakabatwa iri yemwe munhu wemuvhileji umu
muri kuzviziva here kuti paazobatwa nhasi pambudzi iyi ambori nedzimwe mbudzi ngani dzaakabata? Dai akaenda kumapurisa vanoziva zvokuita kuti kana kune dzimwe mbudzi dzakabata dzaizopupurwa nekutaurwa dzoonekwa, kana dzine zvadzinoitwa dzoonekwa zvokuita. Uyezve mbudzi kana ichinge yabatwa nemunhu pamutemo kubva kuhealth nemapurisa inofanira kuitwa sei? Nokuti iye yakazourawa. Asi mutemo unoti kudii kana mbudzi ichinzi yabatwa nemunhu kuitwa mukadzi apa zvangoperera muvanhu? Imhosva kai? Imhosva iyi. But zvayapedzwa iri mumaoko evanhu isina kuenda kumutemo. Yes. Hapana here pamwe pakasiyiwa paifanira kuitwa. Ko mbudzi kana ichinge yabatwa nemunhu inofanira kuitwa sei? Avaiwe. Nyaya yacho manya paNational FM Zimu. Yes, Facebook page yedu unzwe zvakawanda. Handitika iyi yakaitika kwa Sabhuku Masango. Sabhuku Masango. Atoziri Sabhuku vakaziviswa here kuti mune mwana akaita makuna nechipfuwo. Yes. Muroora akatoendeswa kumba kwawo. Rekati mbonzwa akavateereri kuti vanoti kudini 0713938538. Papa Isabel, nyaya yamataura yekumasvingo yemheni yakarova pamotikari yanga yakakembwa nezuro, chisimbi chiya chikakwatanuka. Yakamira seiko? Ichokwadi muri yeZimbabwe inyaya yakatika mukati menzvimbo yekumasvingo, yakatika manzvimbo mukati medhorobha mukati imo muchemo muri yeZimbabwe. Ndo zvakaitika zvokuti izvo pane motokari yakauya paka ipapo, motokari yapaka ipapo ichibva yaklembwa nevanhu vari pabasa ravo semutemo wokuti kana mota isina zvakakwana ine zvainofanira kuitwa. Right, muridzi wemotokari anga asimwa mukati imomo, but anga ari kumapast 1 dzemasikati. Right, zvadaro muri yeZimbabwe muri mukati medhorobha imomo, padhuze nebuilding inonzi Tsungai, building iripo ipapo. Right, zvadaro motokari yaklemba kudaro nguva iyo pakabva paita zvimakore izoti kwaitonai ipapa ndidika kuchibva kwarowa mhepo meni kurova kwaikaita ndichitora nevamwe vanga vari mune mamwe mabuilding mukati muchemuchembo, kutori nevamwe mai vanga vakabata foni vanonzi ivo vaitonzizo maitikiro avaita ndofunga kubata kwavakaita foni ndokunga kukonzeresa vakatoti aiwa ivi vakutoudzwa nevari panze kuti aiwa muri kutotaura zvefoni zvatikapana panze zvakaoma ndopakoneka kuti iwe mubuilding yanga irowa pamusoro zvidhina zvanga zviripo chibva zvadona zvinosvika kuma 5 6 7 kudona kwazvakaita ikoko pane motokari yanga yaklembwa iri pasi, motokari yaklembwa kudari munoziva simbi inoklemba iyeyo pakadona zvidhina zviri kuwaita 4 5 andidika 5 6 andidika pazvidhina izvozvozvo zvimwe zvacho zvakadona chiya pasi. Saka kufunga kwavo vanofunga kuti vamwe zvidhina zvakadona izvi ndo zvakanorova claim ichibva yakwasanuka ikabhenda ikabvisa k. Vamwe vari kuti aiwa claim iyi yatorohwa nemheni pachayo. Saka vari kutaura zvakasiyana. Ndichitaura nevakomana vanoshanda ikoko simbi yakatora nguva isina itora vachitya. Nguva iyoyo muridzi wemotokari akabva auya ndikupinda mumotokari anokatora nayo ndobvaruwa pasi achibvaira. So vashandi vekanzuro vanoona nezvekupakiswa kwemota kumasvingo havasi kubuda pachena. Havasi kunyatsotora pachena kuti zvakamira sei, asi chavakagona kuita panguva iyi kuti vabate simbi nguva iyoyo haina kubatwa. Simbi yakatobhenda. Pane mashoko ari kutenderera kuti motikari iyi yanga iri yamambo. Motokari iyi mashoko ari kutaurwawo ari kubuda muvanhu. Okay. Sepfungwa dzevanhu dzimwe dzinoti zvidhina zvakadona ndezvakabhendesa simbi. Vamwe vachiti aiwa guys simbi haina kubhendeswa nezvidhina. Simbi yatorohwawo zvakare sekurohwa kwamuri kuona kwaitwa mudhuri. Asi vamwe vachiti zvidhina, vamwe vachiti imheni. Uyezve hapana akwanisa kuziva chikonzero kuti munhu uyu anga ari mambo here kana kuti anga asiri mambo, nokuti hapana akataura akachinjana mashoko nemunhu. Asi imi pamakafonera kukanzuro yekumasvingo vakabvuma kuti pane mheni yarova. Aiwa zvemheni kurova ndizvo zviriko. Vamwe ndo vari kuti yakarova mudhuri chete zvidhina zvakakurumuka zvikanorova pasimbi. Asi nemuzera wezvidhina. Zimbabwe munoti kudini? Mheni yarova yorova kamudhuri, hapana munhu akakura pamudhuri apa. Aiwa hapana munhu akakura. Asi mudhuri warova uchibva wakurumutsa kazvidhina 5 kana kuti 6 zvikanodonhera pasimbi yanga iri yakaklemba motikari. Simbi ichibva yabhenda. Key ichibva yabva. Right. Vamwe ndivari kuti simbi yakanorwa nemheni. Right. Vhiri kana kuti iyo motikari yacho haina kakudorwa nemheni. Simbi yoga motokari bho. Chembudzi icho Sabhuku naMambo ngavaziviswe, then polisi mupfana atongwe nemhosva dzake kuita usavi mukadzi. Okay, kuita usavi mukadzi
Okay, kuita musavi mukadza zviko baba tapiwa in Stone Ridge kudhemu uko. Alright, kuita usavi mukadza zviko andisinyatso kuinzwisisa message yenyu. Alright, vembudzi right, vembudzi okay, rega nditsvage. Vembudzi vakatora muroora wavo iwo ndokubva vabvisa $50 yekutsvakirai kuno deal sealed. Ndinonzi John Moyo kuPretoria, kuiseko kuPretoria nhasi. Tinotenda. Okay, rega timbonzwa vateereri vaviri kuti munofunga here kuti mheni ikarova mudhuri zvidhina 5 to 6 zvikadonha ndo zvakanobhendesa. Simbi yeya munoita kutamba nayo. Babesa Bell. Video iyo maitumira here pa WhatsApp channel yedu? Tatumira zoti yasvika here. Right, manyai pa WhatsApp channel munoona akasimbi yatiri kutaura nezvayo yakadonherwa nezvidhina ichibva yabhenda then key ichibva yabva. Chokwadi nokuwanda kwakaita madzimai, murume uyu wekuguruve uyu angauyeshwa kuzobata mbudzi usavi. Tinodya iko pa Christmas pano. Sanyati Babesa Bell chakabatwa chimuti kuti dzee kungoti uri kucho. yes uri kucho tapina mukoko. Hanzi na Honorable Martin Matinyanya Baba Isabel, mabatirwo ari kuitwa chimuti mumbare umu. Kwanzi kuita muresa baba. Pese. Ko utara mumbare ko iwo vacho Honorable Martin Matinyanya. Hanzi na Honorable Martin Matinyanya timutsiroka mudhara gonyeti Matinyanya vari pasiaso magaba. Pamagaba mukati uno. Yes. Plus chimutibo mudhara gonyeti pamwe chete kane mupfana Jimu kana kuti Sabon ari kukaroi anenge akachibata chimuti netimu mbare yese musunuka vanga vari murufaro stadium. Yes. Utungamiriro pamusoro mai we pamusete na comrade nhamo yapera vanga varipo. Special advisor to the president vanga varipo zvekare. Saka hanzi nditenderewo kane vanhu vese vakauyaka murufaro stadium na comrade Martin Matinyanya. Aiwa zvinokuzwa. Tinotenda. Zvinotendwa. Tisati tapinda muchitoro nevasawira ve1 Electronics. Mati pane murume akaisa central locking system pamudzimai apa asina kana akanombobvisa kana sendi. Chokwadi chomukoma KB. Chakaite. Chiri kuda nguva ichi chinoda mangwana ichi. Chinoda mangwana but yandikuda kutaura pana pamukoma KB. Inyaya yandiri kuzama kuda kukuzivisa imhuri yeZimbabwe pamusoro pekuti kana vanhu vachienda kunobatsirana paya kubva kuna zviremba madoctors neche munotanga maita sei mawirirana pane zvamunoda kuita ndireka. Nyaya yandiri kutaura pana paimhuri yeZimbabwe yakaitika kubhuera 07 kune mhuri yanganyanya kufirwa nhamo namatambudziko kudzorwa kwevana pamba kuramana kwevakadzi vanhu kana vachirova navo vachisungwa vachienda kumajere ndokubva vatsvaga mubatsiri but mufamily umu mune mwanakomana 1 anosevenza kunyika yeku-South Africa atori nezvinhu zvake kusanganidza motokari dzekufambisa uye zvemumba pake pari kuvaka mune zvakanaka. Zvadaro mukoma KB munhu uyu vachibva vashedza munhu auya pamba zvikanzi vana vese varipo panapa uyai timbogara pasi tiye zvikanzi shedzai mubatsiri kuchibva kwashedzwa mubatsiri asingabve munzvimbo iyi akatouya apa achitaka kubatsira abatsira kudaro vanga vavimbisana kuti vachipedza kubatsira muchandiri pano mombe ndo yandiri kuda kana kuti mari yakati ndokubva vawirirana vapedza kuwirirana kudaro munhu achibva abatsira apedza kudaro zvikanzi tanga tati tichakupai mombe asi mombe iko zvinozvi apachisena orati tikarima tikakohwa next year tozokupai ndadire mafuta netezo zvikanzi awa ndizvati kutaura shoko ranga riri mukati mekubva kumwanakomana uyu ari kurarama ari kunyika yeku-South Africa zvikandizwa hatipe munhu chinhu pano ndikubva atojika zvikanzi inini handira kuuya ndega mukandishedza mukandidana ndokubva aenda munhu uyu haana kuenda zvachose akanorera pamashops pane imwe nzvimbo yaakabhadhara ndokudzoka mangwana makuseni achibva amira paruvanze zvakare zvikanzi ndalinga mari yangu mukomana achibva amira zvikanzi hei takurova vachibva vamurova kurova mubatsiri apanzwa kechipiri zvikanzi mukaramba muri pano ukaramba uri panapa taukuponda ibva panapa mubatsiri ndobva akamira ndobva apinza maoko muhomwe ndobva abuditsa gonzo rakamhanya rikanopinda muimba yekubikira imba yekitchen ndobva abuda achibva aenda kudaro mukoma KB kubva zuva iroro pamba panga pasarariki kusanganisira muroora ari pamba ari pamuviri akabuda mumba achimhanya achiti ndarumwa paguvhu pakatoonekwa gonzo rakatomboita sekunonzi rakatonamira kusvikira raruhwa rikabva richidonha pasi harina kuzoonekwa vakapinda mudzimba
vanonzwa vachinzi budai muno amugari muno izwi chete but munhu arikutaura uyu havasi kumuona ndokubuda kunze vachienda kudzimba dzekunze vaende kudzimba dzekunze mangwana makuseni mombe dzanga dziri mudanga vakasvika vachida kuvhurira mombe muyedha musikupendi vachida kuvhurira mombe vachida kuvhurira mombe vachibvaona mune imwe mombe yakatofa iri mombe ichiratidza kuti yatozvimba dumbu vada kupinda mudanga kungoda kupinda mudanga kuti vabatsirane mombe izwi riri kusvika chiri siye zvamuri kuita amai saka izvezvi taura kuno kwatitsvaga nhasi izuva rechi4 paruvanzi pane mbudzi yakadonha iripo kusanganisa huku mahwanihwani dzakafa dziripo vakada kupinza muyati pane izwi rinonzwika risipo mukomana uya ndokukwira aivaenda kuSouth Africa vanhu vasara pamba ari kuSouth Africa daruka ari kufonera ndo zvakuitika ari kuti endai munotaura nemunhu iyeye vachibva vaenda kune umwe munhu wavaiziva kuti anoza kwaari vachibva vafona vakafona zvikanzizwa handikwanisi kutaura nemi imimi munorova imimi munoponda inini nokutya kwangu nokusakuziva kuti inini handina simba ndakadzoka saka musataure nemi but ndimi makandisedza kuti ndozokubatsirai saka izvezvi vanga vachinditoda kuenda kumapurisa toenda kwamambo here kuenda kwasabhuko vanga vasati vane kwavaenda asi vari kutogara dzimwe dzenguva vachitomira kunze kwemusha mombe dzitori nemazuva dzisingapinde mudanga zviya zvekuti kana mombe ikafa dzimwe dzinosvika dzichema ipapoka iye kakuti dhundumwe iri papoka hapana mombe dziri kuchema chikumbiro kune mubatsiri akapromiswa kurohwa akapromiswa kurayiwa tanga chingokumbira kakuti ambosiya mhuri ndokupi kwakabatsira kubhoera ambosiya kamhuri iri kutadza kakurara pamba kupinda mudzimba ombodhira nemukomana wekupi wekuSouth Africa ari koko kusina anomubatsira kusina hamako zvese zviri kuitika kubhoera ngazviende kupi kumukomana Africa anyatsokuona kuti zvakaita ka hazviitwi nekuti vanhu vanga vatowirirana ndekwa yakasongochinja kuti achaiti vamwe vanga vakumutevedzerawo sokuti iye pachake kana vakabuda vachienda kubhawa ndiye ane mari munozoti munhu ane mari anogona kutevedzerwa nechi nevamwe zvinenge zvichiitika mombe yababa vake mudanga baba akatibudisa mombe akaramba akati kwete hakuna chakadaro chinobuda asure pane dambudziko ngapaite gungano one usina mari chero ukasumuka so ukatara zvinonzwika unongonzi hapana asi ane mari akakuti mururu nemuritso but mubatsiri ngaite sei ngaendese misambodira museve ngaimbonena kujosa yes kuitira kuti iye adzoke ega azokumbira chi ruregerero ameno Zimbabwe munoti kudiniko tiri kutora kanhare dzenyu manje tombopinda kamuchitoro nevasawira vedu veCell One Electronics pure quality no deception musakangano wekuti head coach Mario Marinika weZimbabwe senior men's national team the Warriors akazivisa ka professional squad yemaplayers ari kutarisirwa kakuzotamba mitambo ye2025 AFCON final ku Morocco professional squad iyi ine 55 maplayers avo vachazotrimwa kusara vari 28 vachaenda kaku AFCON finals ku Morocco ichatanga musi wa 21 December 2025 ichipera musi wa 18 January 2026 muzvina pembe wepamusoro munyika yeZimbabwe Brighton Chimene asarudzwa kakuve one of the match officials vachabata basa vachabata pito pamitambo ye2025 Africa Cup of Nations AFCON ku Morocco aiwa kamakorokoto amhlope congratulations kuzoti chikwata cheZimbabwe chenetball chemajames chiriko ku Scotland ikoko kuri kutambwa kamitambo yeInternational Test Series Celtic Cup Netball 2025 yakatanga musi wa 26 ichapera 30 November pamutambo wakatambwa kanezuro Zimbabwe yakarowa ka Northern Ireland ne57 kwa 40 mwe mutambo weZimbabwe uriko nhasi manheru nenguva dza 7:30 apo Wales ichatamba kane Zimbabwe tinowashuvira ka rombo rakanaka. Hello pa National FM. Magonatani muritani kwa Marunga. Tiri bwino muritani kwa baba Mikaela. Ameni chara. Yes bozo ngoya murizeko sekuru. Murizeko baba kaza. Kwa ndiri kunongona ka smile ke inongo zata. Aiwa mugariro. Mugariro. Smile yetsotsi. Smile guruva. Kuriseko kubasa nekumba. Lero ndiri panyumba zvangu ndateteka National FM chingopata tuganyirwa panyumba pani mararini ganyo kamana. Lewani bzano alitana nango kunyumba kumweko.
ari bwino zvawo aenda kumadimba ukadzara tuchibere. Aikona palibekana chakuipa tithandizeni tibve. Ya mukuona marungana mhofu nyaya iripo ndeyekuti nyaya iyi ngaimhangarwe kumapurisa. Kana pasina kumhangarwa kumapurisa mambo nasabhuku ngavaite action nekuti vakasadaro mangwana vanozochema vakuti takaregerera nyaya. Izvi zvokuzoti ndakaudzwa miko kunzi iwewe ukanoenda unoita zvakati usazoudza zvakati hazvinangana nebasa rese zvinozotangira ipapo. Ngavaenda vanotaura nyaya iyi kuti ndozvazviri munhu asakanganise nharaunda bhozi achapedza dzinza rese achingodaro. Taurai zvenyu wosvika kumapurisa ikoko wonzwa kuti nyaya kana yadai inoitwa sei. Ndozvavanofanira kuita. Vanofanira kuti vagadzirise nyaya iyo bhozi hazvitomboite kana kahwani. Bhozi vakasatodaro manje vari kutokanganisa ende mapurisa kana akatouya vanoda kutoona mawitness anotovaudza kuti toita sei nyaya iyi sei manga musina kuripota. Imo mhozi akadzimirira yekuti sei musina kuripota. Ichokwadi. Ichokwadi ndoiripo. Aiwa tinoti then ndoda kukudzoserai kumashure namhofu. Pane nyaya yandakaona pawhatsapp platform muchiti mimi pane murume aiitwa chikafu white house achinaiwa nemvura panze paya. Handi muchaikumbuka? Tichiri kuikumbuka. Nyaya iyi ndinoona kuti murume uya aritori taimira kunga kuti paya kwekuti iwe ukada kuenda kuti ubatsireka unosvika paya wobva wahakwa wotozopinda bhizi. Saka ndotoona kuti paya panga pane chisodzi paya marungu. Pane vakatozouya vakatozobata bhozhongora kuti vakatora murume iyeye anga akatokuvara gumbo, anga akatyoka gumbo, vakamuendesa kuchipatara uko kwaari kurapwa. Ndizvozvo chaizvo izvo zvinoitika tinozviziva, but motikari yaipota ichiya ichidongorera ichipa munhu chikafu ichidongorera ichipa munhu chikafu yanga ichidei. Pane chisodzi changa chiripo ipapo kuda kubata vanhu. Baba Mikera, vana veZimbabwe vane moyo munyoro vanoda kubatsira vanhu. Mudhara nyaya dzese dzamuri kutaura dzekuromba idzi. Hamusi kugutsikana? Aiwa, handisi kugutsikana. Motivational quote of the day tiri kuipasua kana Mr. Motivational Kocherani Makaza Baba Mikela ari kuti iwo umbrella cannot stop the rain, but it can make us stand in the rain. Similarly, confidence may not bring success, but give us power to face any challenge in life. Umbrella cannot stop the rain, but can make us stand in the rain. Similarly, confidence may not bring success, but give us power to face any challenge in life. Ndio kama farera video ra chikungu kuchokera ka kuna Mr. Motivational Kocherani Makaza Baba Mikela 0713938538 0713938538 paita munango. Hello pa National FM. Mamkase. Tamuka mamukase. Takanyayika kwenda kumapurisa ala kuti zitese iko wana achida kuita makuna mwana haasi kuzombomira kawo. Sei madaro kuti haasi kuzomira. Aiwa amira uyo kwanza atori appointment yake yakaudzwa kunzi hanzvadzi manje yaisa hanzvadzi yake Europe akavana achaita makuna ka. Saka muri kuti aisita hanzvadzi yake Europe uye zvachaita makuna. Mwana wa baba newa mwana wa amai vakaroorana makuna here. Makuna handi vane paukama kapo. Mungati asi makuna baba namai vakaroorana. Ko uyo akaberekwa vachamudedza vachiti chii. Saka unofanira kuita sei kwamurewa? Vanhu vekamurewa nyaya iyi ngaiende kumapurisa kana kuti mambo zvataura naBaba Mikela izvi kuti mambo nasabhuku wotogara nevanhu ava pasi vanhu ava vopatsanurwa muri unogara naamai kwavari mwe nababa kwavari. Vokuti zvitoita zvakanaka kwezi vakasiya zvakadai so hamutoona kuti pachatemwa apa. Hapa miwe hapa. Apa miwe apa vanhu ngavagare dare nguva ichiripo tisazouya kuti nenyaya iyi kwaBhozhongora iyi. Taurai zvenyu Mainosa. Ndozoti hangu pamberi neavo vakarovesa mhena zvimwe vari kunyanya kana vanhu vepa. Ndanga ndine mheni dzangu ndaitogovera vanhu vese vari kukanganisirwa nekanzu. Ndozvinonhaingaisa kurarama vachimachidziringa. Atidi mweya wakadaro Mainosa. Aiwa pamberi nemweya wemheni ndozvinonambotukana nemunhu wangu. Bye. Aiwa bye iseka ndoda kugovera mheni. Ndisekurani vari kupa mheni vocho nguva kutogirawo nhamba dzemheni naini. Ndinitoona here nhamba dzemagonomori. Edu hanzi achemhofera hamusinyazochezera muchemuche kuti Scotland yakahwina. Hanzi chezerai katatu mhamati chemhofera katatu. Kuti Scotland yakasimudza mukombe.
hanzi mainoseika nyemba asi unototaura kuti ningi Scotland yakatora ndakati ngari kutaura wana hanzi ngavanzoshedza aiwa chakanaka kana yakatora yese mabvira nyangwe isi takabvuma kuti yakatora saka ndinyazoshedzerai kuti yakatora mabviravira po rikiti bvu vese vari kudaka kupinda live pachimuti kuti vatipeka macontributions kubudikidza kane nyaya dzinotaurwa nababa Isabel. Fonai pa 0713 938 kana pa 0789 600 748 0789 600 748 kana kutumira WhatsApp message pa 0713 938 538 0713 938 538. Lekezani katibve kuti ndiani ari pantedwe paita munango. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Tipo makadiwo. Muriseiko mukoma kanyemba na mukoma boss. Hello, muriseiko amaiguru. Ndiri boss kuriseiko. Ndabatikana nenyaya iyoyo yemukomana waida kubata hanzvadzi yake uyu. Tiri kutaura nani? Mukutaura naTiffany paTenward. Tiffany. Mukomana uyu anofanira kusungwa kana kuendeswa kwasabu kana kwamambo because nyaya yachona inozokura manje hakusi kuzoti anozorepa hanzvadzi yake chete. Kana vanhu vakuru chaivo vanogona kupiwa kamuniko vekungonzi unogona kubata kana mbuya vachikurei zvinhu zvokuti ukwanise kuita mari. Saka nyaya yachona iyi inoda kukasirirwa nguva ichiripo kana kuenda kupolisi. Voenda kupolisi kana kuna mambo. Kuti kuti mangwana zvisazonetsa. Okay. Aiwa tinotenda Tiffany ingomutsa vaviri vatatu. Ndinomutsa hangu murume wangu nyangu akasiri pano ari abroad. Mwari vamuitire zvakanaka nemwana wangu still ari abroad. Mwari vavaitire zvakanaka. Ko havana mazita here? Murume wangu. Bye-bye. Bye-bye. Tisataura mazita. Tisataura mazita. Pakuverekana panoda mazita. 17 minutes past 10. Ndio pafika nthawe pari manje na 0789 600 748. Hello. Halo ngoma mamukase. Tamuka kana mamukase? Mamukase baba Isabel. Mamukase kwa mkoma wangu. Mushe mkoma ndida sorry ndakudzoka zvangu kumashure. Tiri kutaura nani? Na Linton Chingoma. Kumeja Brown. Mushe ngoma ndada kungopa uchizise pane nyaya yamataura evanhu vari kuti ukanorara namai wako kana hanzvadzi yako unoita mara. Unoona kuti nyaya zvamatoitaura zvatonaka because vanhu vava vari kufamba kwakawandisa stereki. Okay. Vari kufamba kwakawandisa because munoona zvati chinoitika ndechekuti munhu wese kana ari kusaidi kwekwe obvious anenge achitoda mari. Saka vanhu vacho vari kuuya kukweya vachitaura kuti ukanorarana especially vari kunyanya kutaura nyaya dzekuti unorara namai wako unobvaita mari. But vanhu vacho mind yokuti pavanozotanga kunyatsona kuti apa vanhu vatavabvira mari dzawanda vanhu vanozongoshaika because time dzavanoenda kazhinji vacho pamunozomuka mangwana kusiya munozongoona vasisipo warova pasi. Imhiko here dzavari kupiwa kwavanenge vachishanda pasi pemugodhi? Chinoitika ndeyekuti ipapo zvavanotaura kuti endai unorara namai wako kuti uite mari handiti. Kune vamwe zvavo zviri kuvafambira ndingotaura manzira andozviita bhozi ini nhandamba kuti handisana mbozviita zvavo. Iko kusangana naamai ari mukomana ari mwana vanenge vawirirana here kana kuti anenge vachavambunyikidza? Pamwe pacho chinoitika ndechekuti unogona kunzi wewe takukupa mushonga uyu but mushonga wacho uri kuita mari yakati unobva wakwezva iwe makwezviro aunoita maende ekuti iwo manje paunozorara nawo anobva waitange pasina chavaroita se vanoitange munhu akavharika veve anomariza zvinoitika zvezve zvekuti paunopedza kutanga nawo zvaunenge waita ivo havazozviziva manje kuti pane zvandatoita chi nemwana unobva watodzoka then kune munhu weve kune n'anga yeiyani vanobva vatoti sekuru zvataita se ndatora zvandaya nazvo pataita madhiraindi izvi saka izvozvo zvaunenge wauya nazvo zvaunenge watakura pamaita namai wako ipachivako
ndozvinozosanganiswa nemishonga yawo handiti. Then ndopaona kutanga kuita sei ndopa zvinotanga kuzogadzirwa. Saka pane pamupo kuti vamwe vanhu vari kutaura hanzi zviri kufamba hanzi mari kutoitika zveshuwa. Langton Chingoma, zvauri kutaura izvi zviri kuitika here kana kuti uri kufungidzira? Zviri kutoitika Kanyemba, bhozi chiri kuitika ndechekuti vanhu ivavo handiti polisi chachayo handiti yaenda kune nzvimbo dziri kuita izvozvo zvemaspeciality zvemakomba izvozvo handiti vanonokonfema kune vanhu kunonobvunza kunenge kune vana handiti vanogona kutokudza kuti panoto nemundara pachimuti apo ndiari kuita madhiri ayo pane mwari apo akuita madhiri ayo saka vanhu vavo ngavatofamba vachitosungwa mai. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini kana zvichiitika uko kunzvimbo dzavanogara. Halo paNational FM. Radio. Yes, makadiko. Tinovara isu makadiwo. Tinosimba, tiri kutaura nani ari kupi? Uyu ndi Spencer Kusanyati, Village 20B. Spencer Kusanyati? Ndafara zingaiti ndapinda aona. Iri kubata reNational FM ikoko? Iri kubata kwete ndichana zvekurevesa zvekutenda nekudzoka. Tinotenda, tibatsirai tinzwe. Pane chemheni apa pakashata, vanhu vanogadzira mishonga zvekuti uyaida kutongosunungura mota yake ndosaka akasvika mota akapinda akatorowa pasi. Munofunga kuti mheni yakangonorova simbi yanga yakakiremba motikari? Apo pamheni ndo zvayanga yakatozotewa mai kuti tokunosunungura pamota mai. Tinotenda mukoma Spencer. Nas Gudanga Moli Mulauzi wapitira manje anenge kati chimutambisa kachimuti kuti atamange nacho kufika na hora za 3 o'clock. Regai kati ngonzwa ka anotivharisira kachirongwa chedu cha nhasi. Hello paNational FM. Yes Kanyemba. Kanjani? Aiwa po kuruse kwarare. Kwarare kwakanaka. Ndokupi kwamuri kutibata muri? Country Park. Kobulawayo. Obulawayo. Uti chaona shumba makwerere pela? Uti chaona shumba makwerere. Kunjani wena? Anyapira kebi kunjani ara? So tsudzura pela. Yenzwa Kanyemba. Ya kuti nazvo zvese zvataurika zvaita batikana but uyo mukomana wokumhanya kuenda kuJonas aparira umwe moto unopisa uyo kwavo. Vari fanira kuti amboteerwa. Iye ngaamboteerwa. Ndakuzwa uchitaura zvakuti mubatsiri dai ambochinja miseve yambonaka nepaJonas. Adzoka achimhanya nemuna Limpopo netsoka muchinda. Ngaadzoka azokumbira ruregerero ega. Apa unorova mubatsira ada kutokubatsirai apa baba ndo ari kubvisa mombe apa achaimunetsa chii mombe haisi yake ndiyamudhara kuti muka ugadzirwe iye otoda kurwisa mubatsiri apa timubatsiri nosadzo dzake vakomana kumubudisa gonzo kukanda pasi kuti pinda umboma vanazvati richevhika timu rekujata ravo fanira kukanda matombo pasi risarende bhozi riri kukurirwa dhivhidi riri kuiwana. Taurai zvenyu. Dhivhidi riri kurohwa inoziti kunge Liverpool timu yangu chaiyo vari kurohwa zisingaite wesangoinga. Sorry kani tichaona shumba makwerere. Aiwa pakaipa Kanyemba ndochanyanya kundibata samara neuyo mwana uyo mupana uyo okuda kubata nhirini hanzvadzi yake kauyo akutokonzesera chiro mahwani kuna mai vake handi mwana mukomana ndiye wamhomzu. Kana achitaura ndazwa bhozha chiti mwana wamai mukomana uyo. Yes. Akatoti kuti achengetwe nababa pamba pavo handitika. Akuda kuchitanga manje kukanganisira ugaro hwamai because mudhara ari kutanga kuti una mwana wako manje. Ndizvozvo. Akutokanganisira mai so anofanira kuti atorwe mufana ngaasungwe nekuti achatozomboregeri uno wake wandi anomutaimira mwana uyo akatorara chaiko apedza azomubata akasungwe mufana andapungwadzirira izi. Saka vondoripota kupi? Aiwa ngaende kupolisi chaiko ndekuti yatemded rape yaida kutoita inozosungiza anofanira kusungwa iwe. Ndizvozvo. Anofanira kusungwa tinotenda baba Isabel nthawe zadiyana ndiri kuona Nas Gudanga is ready kuti atsudzure. Munobatika sei? Icho kwadi mudiyezi madika ngoti mamuka seiko mukaswera seiko mai Mike pagrena rapo chimuti wakabata kwanziso andichisiye ndiri kufamba nacho ndiri kuenda nacho aiwa chimuti vanacho aiwa mudiyezi mbapo vanoda kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Terenzi Bobo. Terenzi Bobo. Ari kupi?
Groombridge. Groombridge. Health inspector. Yes. Po. Rigiti. KB Kanyemba Bonzo pabodzi na Bosho Ngora. Tigumane mangwana, hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Tichakusiyanika na Nasi Kudanga Mole Blouse. Babu.